TV. Gore rinera kudyiwe rinopisa. Ndadzoka zvekare ndine nyaya yapapa vendaona kuti vanogona kungopaparika but iko zvinezvi vari kuda kupapuritswa nekupaparitswa. Prophet Walter Magaya vane imwe accusation iri kubva nekuZimbabwe Republic Police vari kunzi vari kuda kubribe ma-investigators, kuda kubribe zvichingoenda zvakadaro. Pane because beu rakabuda but nyaya ichiri kuinvestigate. We all know kuti Prophet Walter Magaya vareleaswa pabeu ravo. Kune nyaya yanga iripo zvichinzi pane vakomana vakatogarira masiyayo kuti vachingobuda chete ngativa tavadzosera mukati. So zvakanetsa izvozvo kuti imi munhu anotaura kuti kana uyu achingobuda tamudzosera mukati type ipiwo yekuti munhu anotaura zvinhu zvakadaro izvozvo zvekuti kana kuti vanhu vaitype kuti vanorongera munhu zvakadaro zvikanzi Magaya wacho anyanya kumbotadzei zvokuti mungasvika pakumudaro kana kuti pakumurongera zvinhu zvakadaro. Ndope ndabva ndasangana nezitsamba futi vari kutotaura imwe nyaya. I don't know kuti my investigations avo nyaya dzacho dzotanga dziri kungotsimbirira Magaya, so zvekutoti ndikutoona kuti something fish is going on because haukamu kuti nyaya dzese chese chiri kurongwa chiri kutsimbirira Magaya kudhara. Magaya asina kana chaataita atotsimbirwa nenyaya kare kuti Magaya is the target izve, so ndo nyaya iripo, ndo chokwadi chiri paground. Magaya hana kana chaatapindura but nyaya dzacho dziri kungoya. Makaona pai pakasungwa panga pasina kana one complainant zvake, vakatanga kutozoita vekutsvaga macomplainant vachimaketa phone number phone numbers pama social media platforms, and I was like inini zvangu ndakazvimirirawo zvangu hangu. I will never publish that phone number to anyone kuti ati anga achineta. I know kuti vanhu vari kunge variko vanonge vakaitwa zvavakaitwa naMagaya, but pakuzosunga munhu vanhu vacho vari kutyere nguva yese all along. Muri kuti taura kuti kumapurisa kwese hakuna kana madhoketa akambovhurirwa Magaya before, mutoti hakuna kana one. Saka ndikati kana pasina kana one vanhu vatobhilivha sei kuti vakabirwa, tobhilivha sei kuti vanhu vakavharwa. Handisi kuti havana kuvharwa because ndine vamwe ndotoziva vanotogara chipupura kuti ndakavharwa naMagaya mari yangu yemastenzi ndakavharwa so vachitaura nditi. And I was like, since muri vanhu kuti munenge makavharwa, it's always good kuti mugare makati ase makavhura case against munhu, so but nyaya pazvinoitika kana panozoitika zvinoitika munenge magara mato ready, nyaya makaitaura kudhara, munobatsirikana nyaya yanyu zviri simple. Ndio zvandakagara ndachingotaura since day one. But nhasi rekedza tingopinda mutsamba yacho tionesana zvekutaurwa panapa. Prophet Magaya's team accused of trying to use money to derail investigation. The ZRP says some individuals linked to Prophet Walter Magaya are being accused of trying to interfere with his ongoing investigations and court cases. According to the Zimbabwe Republic Police, a team led by Albertina Saikonda in South Africa is alleging raising about 200,000 USD or more in Zimbabwe, South Africa, and Australia. The money is believed to be meant for bribing investigators, prosecutors, magistrates, and judges in an attempt to stop or weaken the case. The police warned that anyone involved in these attempts will be arrested, saying the law will be applied without fear or favor. They also say they are watching the situation closely to protect justice and maintain law and order. The police are urging all potential witnesses to report anyone offering money or making promises to influence the case so that swift action can be taken. Saka ndo zvakusanganiswa nababa Magaya. Ameno pane team rekoyadhere panapa. Ameno kuti munogona kuidairiro ike vanhu vanoenda kuchechi kwa Prophet Walter Magaya, because you know what, ina handidi kuti kana nyaya ndakutaura ka ndozonze wakusaidira Magaya kana kuti wakuvenga Magaya. It's like handidi kuti kana kuti kana kuswa pakati language. I don't know, it's something that I don't like honestly, but murikuyorose nyaya muri Zimbabwe. Because let's talk about it. Let's discuss this issue in the comment section. As Magaya because the type of investigation yandiri kutarisira kunge ichiitwa ka ndiye vanhu vacho vari kunzi vakarepwa so far, ndiye vanhu vacho vari kunzi vakabirwa mari, pakutotaurwa dzimwe nyaya dzekunzi pari kuraiswa mari. How
saka inyaya yekuti but I'm not defending Magaya, no one is perfect zvokunzi men of God zvinototaurwa navanhu kuchechi kwake isi tirongotaurawo senyaya yatiri kungotaura like tiri kuadresa nyaya yamagaya as a citizen of Zimbabwe because ini nyaya yacho ndakazonzwawo dzimwe dzakawanda dzadzakubuda behind closed doors chinzi no iyi nyaya iri kuitika iyi ndeyekuti Magaya akazodai akadai tunyanya twemupolitics tomuangrikini momo because pakazotaurwa pachinzi futi the guy ari kuramba kuimba according to 2030 because nyaya 2030 chiri kupisa kavamwe vakanyeba kuti no the issue of 2030 is now over people vatoita move on nenyaya yacho but look what happened today in Harare. Yepet Gomba vamugarira kuningirikini kwake kuGlenora vakati uda kuita sei Milton Park vakagarira kuma offices atenda ibiti the same issue iyodzo dzitokunetsa dzine dzichitaurika idzodzidzi so Magaya knows who is Magaya kutaura kuti unokwanisa kuningirikinayo and imwe nyaya inorwadza ndeyekuti handiti vanhu vaita mafactional fights ekuningirikini ekuZANU-PF ikoko vachingopindira nyaya dzacho ndakatoongorora ndikaona kuti ukada kubuda izvo uchiratidza kuti unosupporta VP Chiwenga his family his wife anyone ari connected to VP Chiwenga unenge uri pama 1 foot ndakazvoongorora ndikazviona cause like recently lapa mukadzi wa VP Chiwenga aenda kunoita basa raishamisa zvafarirwa nevanhu vese zvinhu zvokuti zvakatadza kuitwa nemarombe akaita sana sewiki newaya marombe akaita sana Chivhayo wambona marombe makobvu marombe madhafudhafu marombe vekuti vanenge vachiita zvinhu zvisina musoro wese and a lot of people takataura kuti aya marombe vanotanga kufunga kuti pamwe rombe munhu asina mari no rombe munhu anoita zvisina basa nemari unoswera uchitengera vanhu mazifortune avasingagone kuafforda vamwe vacho vakatodzipaka nanhasi havagone kudzidira vamwe vacho ndakamuzwa kuti chimwe chimuyimbi achatogonesa kana fuel mota iyo yakangogara yakapakwa hanzi akutofamba nekahonda fit imagine but onai zviripo mbakukundwa nagreat man ukuthi haana kana mari ainayo even kana mota yari kufamba nayo ndiye kubatsirwa nemhuri yeZimbabwe obva angotanga kushandisa kainfluence kake todaita makumbo kuvanhu let's donate for this person please guys let's do this hapana mari but pfungwa dzemunhu dzikuratidza kuti uyu munhu akarongeka munhu asiri rombe because kune vamwe vanhu kuti vari kurarama neurema havana kana any prema or something else but look what great man is doing. He is trying by all means kuti ashandise that influence shoma yanayo ashinyora tsamba ningi wadi ndachikumbira kana muchikwanisa kutipo ma wheelchair because he knows kuti uyu mari anayo because kuna vamwe vanhu like ndinogara ndichitaura ukakumbira mari kune munhu asina you are wasting your time but ukakumbira mari kumunhu ane mari kudhara zvinoita easy because uri kukumbira mari kumunhu anayo saka aimurwadze kuti aite se aibuditse handiti muri kuzviona but ukakumbira mari kune munhu asina dzato dzimwe nyaya wakungoswera uchingodzwa nyaya hati mazviona but great man akavaziva akati amai mimi uyai tibatsirei do something about it ikoko kutotooneka kutotanga kutoti mimi chinji muchitotaura izvozvo wakutovengwa wakutotariswa nzi ende munovheta mufesu and for your own information munhu wese anosupporta ZANU-PF ane mhosva yakapara but dzinohwandiridzwa inongonza nyaya isina basa yotosanitizwa yoiswa paside and okay for your own information vanogona kutokubatsira upara mhosva yacho vanogona kutokusiya uchipinda mudhiri recorruption vari fast kufunga vokubatsira kuipara obva wasara wawega vanotokugadzirira chimunhu chako chinouya alright chokubatsira kuipara masiyo makadaro ichitonyudza futi nyaya yacho zozongonzi ako iwo paipai wakazodaiso chimboya kunoka timbotaura nyaya yacho like makaona zvakaitika like kuna mudharageza vanhu vakawanda nyika yakashamisika pakubudikira vana ziyambi like you know even myself I was shocked Ziyambi where have you been wese uchitaura nhasi wakuti wakamboraya munhu pakadai toda kuinvestigate nyaya yacho plus paipai yakazodaiso wakutanga kutaura macharges but ndiwe minister of justice saka minister wacho uri kuitirei uchitadza kugara waita justice kudhara because dzimwe family dzagara dzinotochema nemunhu kudhara but because of achiri kuside kwenyu hamudi kubuda muchidzi address atadzirana nemi makuti paipai wakatadza zvakadai so hande tinokutora come on guys it doesn't make sense that's where the problem is ndosaka zvinhu zvichitadza kubudirira kuenda kumberi now Magaya akutotsvagirwa nyaya because ane zvaakatovhura hombe unofunga kuti nyaya dzese nhasi ndo panosungirwa nyaya ya 2013 tiri munani izvezvi how many years saka nyaya yekuti munhu akaita 12 years ago ndo nyaya dzanoswera tichinyaudzirwa panapa nhasi vanhu vacho vanga vari kupi chero munhu akatonzi anga akazorepa 12 years ago unofunga kuti nanhasi achiri kumbozviona kuti ndakaningirikinwa
inyaya dzavo vanhu but anyways inango I'm not here kuti ndingire because Magaya wacho munhu wezanu futi so dzimwe zacho nyaya idzodzo kana makungodzitaura chete ngopfuro nepo tionesane dzimwe zacho makudzitaura munofanira kuzongoziya zvima boundary but anyways nhasi ndanyanya kutaurisa but before ndaenda because ndoziva kuti zvakakosha ndazouya panapa pane company inonzi education research inokwanisa kubatsira vanhu vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurirwa maFNB business account vasina mawork permit kana kuti mastart permit inotungamirirwa namukoma Owen ka ende mukoma Owen vacho zvinhu because munhu wekuti muzimba akachimaster akagadzira zvinhu so please contact him on the numbers that are showing on the screen please endai munoregister makambani vhurirwai maFNB business account zviri nyore unokwanisa kuwana maopportunity muSouth Africa matenda anouya kundone vamwe vanhu vari kufara vari kuti takazowana matenda vanga vatoteerera kuti chitaura kuti unogona kungojuma tenda iko zvino zvari kutocelebrate vari kutoita mari dzavo because tozviziva kuti unogona kunge usinako work permit but une passport iri valid ka do something about it contact mukoma Owen I think ndatopedza nemi ipapapa